pamusoro mangu pamusoro vedare ndaya nenyaya yakambopinda mudare svondo rapfuura swa24 January iri nhau yakanga yamhangarwa naWinslow Kafukatema achimhangarira chikoro Solid Rock chaimirirwa naArthur Munetsi pamwe chete achimhangarirawo Nixon Samukange naParadzai Perere iri nhau yeland dispute. Panhau iyoyo iri Paradzai Perere chikoro Solid Rock chakanzi garai pasi nevagari vemusha Joseph Kafukatema. Joseph Kafukatema mama. Joseph. Pakakumbirwa nziva varidzi vechikoro cheSolid Rock vagare pasi nemisha miviri yavakaganhurana nayo vaite misangano vachiratidzana miganho vouya nezvinyorwa zvati kudarira mamwe. Okay. Nixon anga akanzi adzoserwe mari yake inofanira 800 USD uye auye nezvinyorwa zvinoratidza maexpenses ese akaita pakuvaka imba iyoyo. Invoice iri musi wa7 nhasi. Then koya Paradzai uya netsamba inoratidza kuti wakaenda kwamudzviti uye zvinyorwa zvese zveward village assembly nemapapers iwayo. Kana mapapers iwayo asipo uchadzoserwa mari yako. Zvakanaka, ngatifambei. Nixon dare rakakumbira kuti uye nezvinyorwa zvinoratidza maexpenses awakaya ezvaukashandisa pakuvaka. Dare ndo rakakukumbira. Vakavhukatema makagamuchira here mapepa? Kwete mama. Saka toti kudii zvino manja? Unawo here mapepa? Apa hatisi takutamba nenguva yedare ra. Vakavhukatema? Mari yake yada kudzorerwa yene ndiye akatenga. Ongomba ndakagadzirira mambo kuti ndimuso mudzorera mari yake. Mudzorere mari yake. Zvandakakuti uye nazvo kuno kana usina kuuya nazvo ini ndinotonga nezviripo. Ndakutonga $800 yandikuziva yaunoti ndo yawakabhadhara pawakatenga ivhu. Ndakakuti nyora zvinyorwa zvezvo mari yawakashandisa pakuvaka. Zvino tiri kugara dare iwa huna. Zvine urombo nguva inokusiya. Paradzai. Dare rakakumbira kuti uye neumbo hwako. Okay. Takanogara pasi naKafukatema naWinslow hatichisina gakava pakati pedu. Hamusina gakava? Dare rakatove neumbo kwete unogadzira gakava. Dai nasumuka nemaminitsi acho kugara pasi naattendance register nezvakawira tikuona pamapepa kuti hapana gakava. Hamuna kuteedzera zvakanzi muite nedare. Nokuti maiti mune mapepa anosvika ekukanzwa handi. Ndo atakati tikumada. Kana musina kuproducer zvinhu izvozvo modzoserwa mari yenyu mobva ipapo. Semezvo. Kama magara pasi maminitsi acharo. Naattendance register nokuti magara pasi. Ndozvingoda dare. Tanga tisina kuuya nazvo asi varipo Kafukatema nemhuri yavo. Tikushanda nezvinyorwa shamwari. Akakuunza kudare ndikavhukatema. Handiti? Saka usati Kafukatema ari kuziva. Dare ndo rakakuti ndipe umbowo hwako. Handiti? Ndizvozvo mama. Saka kana usina kupa dare umbowo hwako uri kureva kuti kudia.
tinenge takumbira nguva tichingonowirirana namawakafuka tema. Handisi kukupai imwe nguva. Ndakatokupai nguva, ndakakupai 14 days yekuti muite zvandakataura. Handiti Kavakatema yari kudzorwa $800 yako. Mapedza nayo bhabha ipapo. Uyo ngaakupei mari yakatenga panhu paakatenga. Mudzorere mari yakabva ipapo. Because nhasi mukomana akamhangana nyaya yekudare haasisipo panhani. Paakabva muno maakati chii? Mambo ndibatsireiwo kuti nyaya iyi ipere mune zvakanaka. Handiti shungu dzangu dzandawira kudare dzizadzikiswa. Muri kudzokera kuGermany musi wa2 February. Handiti ndobva ndamutendera kuti baba vako ngavauye vakumiririre. Handiti zvandikutaura zvatakazvitaura mumhangari aripo. Saka kana ndaakuchinja statement nokuti mumhangari haasisipo ndakuitei? Handisi ndakuzvishoresa inini pachangu. Saka tikuenderera mberi kubva patakasiyira sematauriro atakaita kumumhangari akanga amhangara nyaya nezvandakakumbirai kuti muite. Kana musina kuuya nezvandakakumbira chiendai munoita zvandataura. Sabhuku yenyu vana vaviri ava ngavadzorere mari dzavo vabve mumusha menyu. Solid drop pamusoro yemangu ndinokumbira kutaura. taurai. ndiri partner yaberere, saka ndandikutaura nemukomana Manheru ari kuGermany. Ane mameseji anditumira chitaura tese ndongati aiwa ndinoda kunzwisisa asi munhu akwa mumusoro asi akuitirai utsinye. Ndiri kukumbira mochirakidza baba zvandiri kunyora izvi moarakidza musamapinda mudare kuti ndati ini semunhu anonzwisisawo ndiri munhu wenyama chiitai kuti tochishare tochigarisana zvakanaka tochitora hedu nzvimbo yamakasiya imwe yacho imotora imwe sinzi muita. Kana uchiti uri partner waberere kureva kuti paproject yatikuita yehuku toita tisina berere. Project yenyu mukuita yehuku iri registered kupi project? Iri kuzivikanwa nani? Mudunhu patudza kuenda kubva iri kuzivikanwa nani? Sabhuku. Sabhuku haana mvumo yekukupai kuita yekuti muite project mumusha. Ndakagara muno mudare ndakabvunza veSolid Rock kuti maapapi neregistration yenyu nemapepa enyu. Handiti zvoreva kuti mapepa avo eproject yavari kuita yechikoro ari kutevera mutemo kuti mutemo usvike pakugamuchira vave nemapepa avo ari pamutemo. Handiti saka Sabhuku haape munhu mvumo iri pamutemo kuti ita project yekuchengeta huku mumusha mangu usiri mugari wemumusha imomo. Zvekuti hanzi project yatiri kuita izvika kwakutsvaga pekuhwanda napo. Munhu akamhangara nyaya uyu Kavuka uyu dai aine nyaya dzake iye ndiye anotaura nedare kwete kuti mimi mutaure naye. Mutemo unototaura kuti kana Wisdom auya kuzomhangara kudare sezvaakaita imimi hamusisina kodzero yekutaura naye. Dare ndo raakugadzirisa chichemo chake. Handiti imimi kana makutonotaura naWisdom makutyora mutemo makumutsvekera kuti zvidii makuda kubhadhirana kusaita. Munhu akatondofunza mufundi ndati makutyora mutemo kana makutaurirana pasaiti nokuti nyaya yesu pamudare kai nekuti mukufamba kwenguva Wisdom achazoti mambo ndipei maminitsi enyu mafambiro akaita nyaya yangu yandakamhangara. Ane kodzero yekuita izvozvo. Ane kodzero yekunomhangara kwaikoti ndakamhangara nyaya yangu kudare ramambo Chinhamhora ndiine chichemo chekuti asi mambo vakazochinja havana kutonga nyaya yangu sezvandakakumbira. Mhosva yadzoka kuna mambo. Saka ini rangu basa ndiri kutonga nyaya yakamhangarwa nemumhangari muchitevera zvandakataura pano mumhangari aripo. Chatiri kuita panapa kupedzisa zvatakawirirana nemumhangari ndozvatiri kuita ende handina chandiri kuchinja ipapo. Kusara kwokutoti iye mumhangari ariye ataura neni enyu mashoko handaagamuchire nokuti hamusiri makamhangara nyaya. ndondandisindiro kutaura kuti tinogonera kukumbira nguva yekuti mumhangari Wisdom aone ndakakuudza zvokuita ukarega kuzviita. Wakati une mapepa ese ekutanga pavillage assembly unosvika kugoromonza. Handiti tovandaa kuti uya nawo muno mudare. Handizvere ndipe mapepa acho izvozvi. chokwadi ndichekuti hauna mapepa ndizvazvo noti dai anga atode wauya nawo. Ine mapepa hareme haigwe mota kana ndege. Nguva makabata mapepa musoro mapepa aya.
mapepa ekuvillage assembly tinawo even I think sabhuku ndosabhuku. Tipei mapepa achauya. Saka mukuzvinzere dare ramambo kwakuti harina basa makanzi itai chakati moti hatidi. Kwete hatisi kuzvidza. Kana musakuzvidza. Hatirege kuti kanguva. Ndato vanhu vaviri ava ngavape mari dzavo nakafu katema wewo wamude kumusha wako. Mambo. Taura kafu katema. Handina chekutaura mambo tinongodzorera mambo. Anomunzwa ndo baba vaWizro vacho vamutaura nava. Handiwe Joseph Bingura. Mambo. Ndatopedza ndapfuura. Handei solid rock. Takazoenda tikanogara nevanhu mavillage vese takawirirana kuti togadzirisa rodi yakatogadzirwa yakatopera then naWisdom takataurirana kuti tine pamwe patichamuchekera. Pane zvinyorwa zvitaura izvezvo. Izvo rikazhinjika tichikumbira kuti kana magara pasi musangano inenge yataurwa sezvizvika dare rinenge riripo Monday to Friday ofisi yakavhurwa hani magara pasi musangano wenyuka moita makopizi moudza kudai togara taona togara taverenga pane kuti takagarisana nedare sezvizvi totanga kuchaapeningura mapepa ese andokubvunza zvakanzi ariko kumba pane 14 days kubva musi wandakagara dare ndichikutumai kuti endai munoita izvi nyora list yezvinhu zvawakashandisa pakuvaka imba yako nemari yacho uye undipe kuno kudai asi after 14 days hapana munhu akuti ndine chichemo mama aiwa zvidarozvo saka usandidhuru makatadza kundotaipa zvinhu izvi zvichwachwa Because my handwriting I haasi ese anoverengeka zvokumhanya kudaro. Haasi ese anoverengeka zvokumhanya kudaro. Bingura. Mambo. Wani mari vari zero wapi mari yako? Wakati unayo. Papi munhu mari yake izvozvo. Atiranga tauya naye tongora kupiwa zuva rokuti ezouya kana next court date. But patakagara dare wakati unayo pano. Hamusi yanga iripo mambo. Saka yazoendepi? Pane zvakazongoitika mambo. Pane zvazomboitika. Mambo. Zvichireva kuti kudii zvinhu zvaitika izvi? Ndo zvakazotora mari iyoyo mambo. Saka ndinoda mari yacho nhasi. Ndavada kukumbira mambo kuti pakapotseka mari takashandisa. Iwo ndoone musikanzwa wakabingura. Musikanzwa yako kai? Yakusimudzwa nemwana iyi. Mungu mambo handisi kuramba izvi. Ndakaita musikanzwa ari mambo. Anokupa 7 days. Nhasi musi wa21 mari iyo inofanira yabhadhara wapedza nezvewana Atenda mambo. solid rock minya yako hazviverengeki hazviverengeki Ukapata Secretary wacho akanyora maminutes. Ndingagona kududzira mambo zviri papa pamusoro pemasignature vakatenderana kuti kumiri kwapedwa negredha uko kumiri kwamatope ndoko vakuita exchange Wizro akusara solid rock yakusara nenzvimbo ivo vakumupa saka mai Makanda vanga vasina kuzoona kuti kuzvinyorwa zviri kuRumonzi zvakutotaura kuti nzvimbo iyo haichabatwa batwa vakachizodzoka back kuna Wizro kuti aiwo nzvimbo iyo ndanoisa hesa batwe ndeipa iyo yakagredwa negredha iri kumiri uko kwamatope yanga vamupa haichabatwa nechikonzero chei hanzi ine mumapepa ezvinyorwa zviri kuRumonzi achaguma kuti ichibviswa ichitsemurwa ichitorwa imopati fana takutokupa pamwe inzvimbo yesolid rock
ndokutsanangura kwamai makandi saka kana vachiti takutokupa pamwe varikuda kuti chia kuti kuchinjana kwangu aita kuti iwe ndakuchikupa uko indochingoti chikoro chiva chachingosvika panzvimbo yanga iri yapo saka ndachikupa kunyi. But it doesn't sound well kuti solid rock kuti takukupa pamwe. Solid rock kana ichimupa pamwe inenge ichipawana kupi? Ndo zvinyorwa zvipamusoro pemupepe. Kandi kukubvunza here. Solid rock kana ichipa Wizro pamwe inenge ichipatora kupi? Panzvimbo yavo iri kumhiri kwamatope. Hanti ndo nzvimbo yacho yanzi yatoregistered haichaita kudambura. Ndo yava kuti zvikanzi tazoona kumapepe egorononzi kuti hazvichagoni kuti titore nzvimbo yechitsemura. Saka takutokutsvagira imwe nzvimbo yekuti tikupe. Saka papi pachapiwa handizivi Wizro usada haiwa ndikukupa nguva yekutaura. Iwe urani panyaya iyi? Ndiri secretary. Secretary wani? Sabhuku wani? Muchikokonya. Saka kana uri sebhuku secretary wasabhuku chikokonya iwewe mugari wemumusha mako iwewe obva audza mumwe mwana wemumusha mako kuti ndichakupa pamwe unoona zvichiita? Hazvinge zvichitadza kuita mambo asi kuti sevanhu vaviri vanenge vachitaura mambo ningoti varipedzerana. But avo vanotaurirana vagopedzerana here pasina iwo mukati? Ko nzvimbo inenge isingabva kwandiri mambo vanenge vachitsvagawo kumwe nzvimbo inenge isingabva kwatiri mambo isusu pachikokonya nokuti nzvimbo yekuti iwo ndovakakanganisirana vaviri mambo. Saka idare ndoringira kuona kuti nyaya iyi zvavakudai iwo zvikukodzera papi semambo ndimune makore kuti vana venyu ava makuvaita sei pamusoro pekupesana kwokuti nzvimbo yangogara pasi vana venyu ava muvaite sei pamusoro pechii? Ko imimi semusha madubva maziva kuti ndepapi pachapiwa munhu wacho. Muona kuti panhu ipapo hapana gakava here. Muone here kuti wachada kupapo kugara ane simba here kupa munhu kugara pacho madubva mazvongura zvazvapera. Pamusoro imambo. Mbonyarara iwo. Mambo ndingapindure ipapo kuti aiwa mambo. Isusu kuti tichiti izvo hazviite nzvimbo yanga yanongedzerwa yacho mambo. Yanga yanongedzerwa ndoyaita chizivo isusu yakagredwa yacho. Imwe nzvimbo yavakuda kupiwa iye yakazobvumirana pavakasitaurira ndati sipo mambo. I think vatungamiriri vari mumushaka hatisi kuziva basa redu. Uye hatisi kuziva kuti tiri kuchengeta chii. Hatisi kuziva kuti chatiri kuchengeta ichi kana munhu auya achigara zvinomborevei uye ndedzipi nzira dzaanofanira kutora kuti azotenderwa kugara panhu ipapo. Ndakupai mubvunzo wekuti kana mugari wemumusha imini akuudza iwe wesabhuku kuti ndichakutsvagira pamwe kwauri zvinorevei izvozvo? Ndiri kuwedza kuti mambo nzvimbo yakapiwa uye yanga yapiwa pakukatema haisi mumusha medu machikokonya iri kwamatope mambo haisi mugumeni. Imimi masabhuku maviri oro ichenziri kwamatope chakaita kuti mimi musapinde munyaya izvo makaona kuti kuzvazvarivhesa kuimama musunga pamwe chete chii dai muchiuya nhasi muchitaura kuti zvarivhesa izvi takazosunga izvi tikawana chakati saka pamauya pasina saka toti nyaya yagadzirika papo. Handito aripo akamira solid. Mapepa apa ari kugoromonza ari kunzi achaita kuti padimo. Mapepa api chaiwo. Pane pavaitown planning panouya vachitora macoordinates paipai handiti wanzi watongopinda kuti zoni apa papenya apa Munoziva kuti pangoindiketwa chero pavaya pakapegwa pangoindiketwa kuti pane dispute wabva wamisa process yese vari kuita. Munoziva zvenjireve panhu pese pari kupegwa kana pakauya ani kana pakauya pangoindiketa kuti pane dispute chete. Beba ramba raita sei? Hakuna panonzi hapachabatika. Manzwa zvaataura. Hanzi uko hakuchabatika nokuti kwakaita sei? Kwakapikwa macoordinates. Ko pachikora apa pasina kupikwa macoordinates here. Pamuri yezvinezvi. Pane gakava rauya kudai. Makazoextenda here kubva pamacoordinates akanga apikwa? hatina asi kuti pane jurahoro rechikoro ndepane mapost pake pakasiya pane jurahoro rechikoro in accordance with macoordinates yaro rakasiya 1 meter
pamapos emukomana saka haana access yekusvika papi pastand iyoyo chete kwete kuti takaencroacha stand mari sikaitaidza pa because pakaita pagomo kudai isaidza panotoda kutogradwa kuti awane access yekusvika kopi access road yekusvika saka chinhu chikuru choda kugadzirwa apa iwork yekugadzira mugwagwa unosvitsa Wisdom pamba pake iye semaonero chichoda kuitwa apa kuti pagadzirwa mugwagwa unosvitsa Wisdom pamba pake asi stand yaWisdom iripo ndoyavakanga amai chikoro vakumbira kuti ndakuchikumbira kuti undipe stand yako iyi ndokutsvagira kunhu kuti ndikuvhene kuti apana wei kuti uende pastand pako. saka chikoro cheSolid Rock kachine basa rokugadzira mugwagwa waWisdom kuti asvike mumba pake because ndimakavhiringidza mugwagwa waanga ainawo because nzvimbo imwe yamuri kuti munomutsvagira apa munoiwana kupini because kutsvaga nzvimbo kwamunoda kuita kugadzira here rimwe dambudziko rinonyatsuka mambo handimuda kumutengera pamuzi ndizvazvinhu zvaakureva usi kugadzira rimwe dambudziko kutika mwari yacho amuda kutenga yacho ukagadzira mugwagwa kuti asvike pumba pake Solid Rock toranai nemunyori wemaminitsi aya munditaipire maminitsi aya sezvaari kana maataipa moatacha the handwritten yacho kuseri because izvi zvirapa izvi hazviverengeki hazvisi kuverengeka handwriting yacho ndeyekumastandard inonetsa kuverenga saka mukazvitaipa kamoatacha ikopi kuseri kuitira kuti kana paine panenge taona pari kurasanaka tinovhura the typed copy tovhura kuseri kwacho vataverify asi then panyaya yemugwagwa unoenda pamba paWisdom inini ndiri kukurudzira kuti mugadzirire mugwagwa unoenda pamba pake kuti awane access kana mataurirana kuti muri kutsvaga imwe nzvimbo mufanira kutsanangurira nzvimbo yacho muri kuitsvaga kupende muri kuitsvaga sei tindowirirana nazvo zvokuti tirambe tichienderera mberi tichingotsvaga vanhu vari kutengeswa tichitokurudzira kuti vanhu tengesai nzvimbo kweta izvozvo ndikuramba. And then chechitatu ndoda site plan yenyu mimi nemacoordinates eGormonds enzvimbo yamuinayo saka muchandigira chinyorwa chemaminutes aya ezvamakawirirana nemusha ndechekutanga. Chechipiri mukundipa resolution yenyu sechikoro kuti muri kuita sei pakugadzirisa mugwagwa unoenda pamba paWisdom uye kuti Wisdom wacho ari kuzvigamuchira here saizvozvo. Chechitatu muri kundipa site plan yechikoro iri kundipa macoordinates eGormonds sekupikwa kwaakaitwa. Ndo nhau nhatu dzaminadzo veSolid Rock idzodzo. Iwe Bingura ndati 7 days gara pasi undipe mari dzevakomana ava vadzorerwe mari dzavo. Mazvita ndapedza. Solid Rock pakati pesvondo Monday to Friday zvandataura zviva zviri muno muofisi. Chero pandenda ndasvika muno ndosvika ndichizviona kana tine rimwe shoko rinemi ndinotaura. Asi ndoda kuti tichengete record iyoyo kuitira kuti tigadzirise nhau yaWisdom yeaccess yekuenda pamba pake. Mazvita.